Wanzi makadi. Ngano tima. Sunguka zikuru mwana. Abamba rubon outfit. Baba ruba. Ibana sebo. Awera le. Uya. Anzi madzoka naye. Hayi watadzoka sebo. Machoka pamene baje muri beso komezana mafika kumene. Anzi mafamba zvakanaka mwana kuzoonetsana kumberi naye. Hayi watakafamba zvakanaka. Akiona rubon. Akiona ruko. Ndiri kwaseko. Utano zolonga. Wakadi mzuri. Tipomakadi waseko. Mukataiwa tiende tikazipedza. Wakataya zvitende zvipedza naye. Hayi chokwadi seko. Zvekugara musha tichisokomezana nata. Zvogara musha chinetsana chinengedzana zvipere naye. Hayi chokwadi. Kubva muyo pano kufamba kwatiri kuita pane kupokana vana patiri kukatirana zisibwini. Kubva pataka kupinda dare rino pane patiri kupesana. Sabuku walipera. Ndipara mambo. Iwewe ndio msoro wenyaya. Sabuku ndimu msoro wenyaya. Ndinotenda. Zese zandakabvuwa kubva akisiri achitanga kuya pano. Yesu ndakataura kubva akisiri achitanga kuya pano. Asati auya pano akisiria. Akisiri kubva asati auya pano. Regina ndiye akatanga kuya. Regina ndiye akatanga kuya. Ndikabata nawo kusvika kuna akisiria kusvika nasuno February ya Alfred isike pano. Ndabata nawo ya akisiri zvazobatanidza Mhuri. Vana Alfred kutanga vari pano. Akisiria mhepo yake yakabatiwa kubudikidza kubva kuna Regina. Ndotenda seko. Ndakabata mhepo Kuti nditange kunhonga dare. Kuti nditange kuzonhonga dare irori. Mhepo iri kubata pane mwana akisiria. Mhepo iri kubata pane mwana akisiria. Iri kududza vamfiti munzvimbo yako Beatrice Mamava. Pane nhau dzirimo dzaroi varimo vakawanda munzvimbo yamabva. Ndotenda seko. Zakapa Alfred kusumuka kufamba kuenda kun'anga zhinji kutsvaka kuti abatsirikane kusvika asvike pano aona kuti aiwa sekuru vanongadare kubva kuna Regina wakadudza kune mwana wangu muzukuru Akisiria chirega ndiuruke ikoko basiri venkano zangu. Vakachiti mafamba kwanga vachifamba kumweyo savazona darira nhongwa kunongo. Vakazovapa kuti vasvike pano. Unondinzwa? Azvinzwa. Mhepo yechiuya kumwana inotaura vanhu vazhinji munzvimbo. Mhepo inotaura vanhu vakawanda munzvimbo. Zvapana suno Akioni muzukuru wangu. Zvazopa muzukuru wangu Akioni. Nasuno kuti agona kubatsiriwa pano zvaanga asingazive. Kuti agona kubatsirwa pano. Kuburikidza zvaakatambidziwa. Kusanganisira zvaakapiwa. Izvo nasuno zvaakusangana kubatana nemhepo yabata mumusha ire kirabhu yevamfiti vandakataura ini. Kusanganisira zvazobatanidza neklabhu yeuroo irimo mumusha yakataura naSekuru. Unondinzwa? Izvo zvindakazvitarisa Mhuri iripo pano ndeyako iwepo Alfred. Mhuri iripo apa ndeyako Alfred. Iwewe ndikakubatsire nhasi zvikapera. Aziziva iwewe Sabuku kuti uko kune nhau huru. Hanzi mimi Mhuri kwa Alfred mungabatsire nhasi zvakapera asi muSabhuku uchibva mazai kuti munhu aona menyu mune nhau hombe dzirimo. Tinoda kudara seko. Musuya pano chaipo ndikakuuzai mimi mune mazuva muchuya pano. Ndikakuuzai ndikati wazukuru wanga dare renyu iguru uyai pano nambuzi nhema. Ndakakutaurirai mabva pano akati muzuye nembudzi nhema. Dare ratiri guru harisi dare doko edare guru. Dare ratiri guru harisi dare diki, dare hombe. Rine vamwe vari kufunga kupata kutiza misha ikoko. Kuna mwana anotiza misha ikoko. Vari kunzwa kuti Bunzamukombe ari kusvika ari kukunhonga imbozi nambozi. Vakanonzwa kuti Bunzamukombe akuuya ada kukubata iwanowani. Kuti uya nembudzi vazukuru vangu kuona kuti mhepo yandiri kuva nayo iwe mhepo huru. Kuti uyai nembudzi iyo yandakataura kuti ona mhepo yandiri kuva nayo ati mhepo huru. Yembudzi yacho ikatozvisvika yafa naSekuru. Vakabanga ndindakaipasa poison. Hanzi ndakaipa poison yembudzi yacho. Makauya nazo ziri nhatu. Makauya nazo mbudzi dziri 3. Mbiri zvawakaika iwewe Akioni. Dzimwe ndikataiwa naTateguru nenjiti yamuri kundikonzera pano ndikataiwa muwane usawi nemhuri yenyu yamugere nayo pano. Makauya nembudzi nhatu mimi yedare nhema yandakarewa. Iri kupona? Hanzi mimi makauya nembudzi 3 dzakabva kuna Akioni. Iwo Akioni chitaiwa 2 idzi ndedzenyu Sekuru muwanewo muriwo nemhuri yamuinayo yakakura vaenzi vanogara vachiuya. Asi yakafa ndeyematare dzimwe dzasaramba dziri. Sei matare yakafa? Ambozvibvunza kuti matare sei yakafira munzira. Kana muchiuya pano vazukuru vanga uyai muine mwoyo kutsvaga kubatsiriwa kwete kuuya pano muchita kunge munosikidza kana kundimhura.
Anzana mauya wayane moyo wenyu wese kuda kubatsirwa kuda kusikidza kana mizimu yenyu neni tibatane. Ulikunizwa zuru. Kuda kuti itsvagire imwe mbuzi nhema iuye ndipeze njito yenyu. Asi zvinhu mabwera nazo ndikuzviona hati ndafungaiza kudhara mauya nazo ndoda kufuna kupangiza yemuzipezi. zvinhu zvacho zviripo ndati zvibata sikudziye kuti itsvagwe. Unondinzwa? Mazvino Iwewe akioni ndakakuuza kudhara muzukuru wangu kuti iwepo uri kupezewa mufiti ufebiya. Mufiti wako uri kubva kuna nyambezi wako akakupasa mankwara nedeshu. Unyambezi wako mufiti wako uri kubva kuna umene wa sekuru wako waratiwa kuika mankwara ya mufiti. Ndiyo chishungurudzika kuti nini vanhu vakondinanga uroyi kubva papi. Ndine yakunondadzira bva kwavatanga uroyi hwacho kuti watangira papi kubva pamushonga wakatora iwo ukabhadhara $10. Neimwe mushonga wakapiwa nasekuru wako akashaika. Zokono nawe lero mwana wa Febiya, mwana wa munun'una bhudu wako uyu wa Febiya yako. Nasona mwana wa Aksiria wako no Aksiria. Ndipo ya klabu ya wafiti iye yako akira ya kutaura newe yako enda kuneja newe nyama. Unoziere kuti anotaura kuti andene ndege tinoja nyama yo. Ndokutaura kwanita sekuru. Ndege yo uchaiona nasi. Ndege yo uchaiona nasi. Manja. Tinotenda. Ndiwo mankwara wakapasiwa ari deshi achinzi nderaki. Ukapiwa mushonga chinzi raki yoyo. Unondinzwa mzuru wangu? Chokwadi sekuru. Ndakukubasira akiolesa kuti muupenyu aufani kangano. Ndakukubatsira zvoti upenyu hwako hafana ndikangano. Chakundipa moyo kukuregera ndechekuti pano wakavhuma. Chaiwa sekuru. Chikundipa moyo kukuregera ndechekuti wakabvuma zvinhu zvako. Ukataiwa sekuru ndisunungurei. Unondinzwa? Tinotenda sekuru. Iwewe chaiwo. Iwewe bambo wa Aksiria. Iwewe bambo wa Aksiria. Njito zako zekuchindana navakazi zvese nhasi ndoda kuzviparadza. Mhepo dzekushandiswa kunorana madzimai zvese zvikuparadzwa. Panyumba pako pabwera vanhu vakakonza njito vangazi panyumba pako. Pamba pako kadaidza vanhu vakawanda sei vachigara pamba pako? Vakawanda. Vari kuona chii? Hanzi chicha chikunetsa. Vaigara nyoka. Vana nyoka saka havazozvinzwise kuti vagare pavakwanise kugara. Ndonga inomushata vaka kake chifuwo musha wacho Singodona. hanzi chii chinokonzeresa kudaro. Ndizo zvinoita mhepo yeufiti kana yasvika pamusha. Zvinoita mhepo yeuroyi. Tenda yazimu kusvika kwamaita pano wazukuru wangu. Alfred mhuri yako iwewe bambo newe sabhuku. Bibilia ya Alfred ndakuita nini? Tinotenda sekuru. Une mhepo yekaranda iri kutenderera mumusha. Une mhepo yekutenderera iri mumusha. Mavhireji anokwana kuita aya. Mavhireji anokwana kuita matatu. Unondinzwa? Mazvino mugare pasi ikoko ndikuda kuti ndikaparadza hondo dzamaya nadzo pano. Manzwa? ndadika ndaparadza hondo dzamaya nadzo pano. Uende sabhuku mugare pasi. Muende sabhuku munogara pasi. Musha uye ichenesewe. Musha uchenesu. Vana vadiki vari kutambudzika ikoko. Kunawo mwana mudiki kutambudzika ikoko. Chokwadi sekuru. But gudu ndamupedza kuwapisa hari. Good Good. Yeah. Ane njito yake anoita so yekuchinda vakazi kuti. Akushandiswa mwana mudiki kushandiswa mabasa akaipa. Mwana akatombotaura mazita acho kuti imimi na Vana magogo so. Nembuya dziriko dzinomushandisa kumuita murume. Taura, zvofuna taura. uyu mwana akatotiri kuSouth Africa akatotaura kuti mimi nagudu wamuri kutaura munoshandiswa nomwana unzi David Ngumbe tiri vatatu muvillage. Zvagute mazotaura munombadzita yatatoudzwa nemwana unzi imi mwana anotiona isi but hatikwanisi kumuona. Chabwino. Zose zvamuri kupuwa zukuru wangu nhasi ndikufuna kuziparadza. Hanzi ndosati zviparadza. Unondinzwa zukuru wangu? Imba ino yachita ing'ono. Imba ino yatadiki. Iwepo murapashi ngawakuduse magarimoto esa muike mabhishati ayo mumene mupana magarimoto vantu vese vamene vakari pamene paje makonyambiri anga yaike pasi ndikufuna kuchita chito pasi. Saka mota dzichatoti mota panze apa dzisiduludzwe zvinhu zvitikire panze. Mamba zukuru wanga. Ndakumalizira njito dzikupuwe zine. Kana basa rapera iri totanga kuendera mberi neurukuro. Mamba. Sawa zukuru wanga. Ngakuyenda kunyambira achite kuma. Achaya ngungu. Pameneyo mkawo.
Mwepo. Ikari yesema. Changu. Ngoma ngailile ngayambira.
basi tese. Ketai. Kuni kucheketa kana. Muri yangu kudaro. Adisine futi kupoteza. Kana pasi wepo udabwera pa nyumba panga usivua ndio yani wepo. Anza hayo wanaona yesa ila chikala basi just newe. Unafuna uvue wewe. Sasa ulazumoe kwako. Nduze ndio yani. Unachokera kuponi. Uzonduzo ndo yani opakupi tisomole sana. Imepo wazukuru wanga wose ndibambo wenya. Awa ndibamba wenye ya. Nepo mnazia. Nepo mnazia naye. Isati yatanga kutaura asekuru pamwe wakataura tingaziva. Kwete. Ndati kugara kwese munoiziva here mepo iyi. Kugara kwese mepo iyi munoiziva here. Zvakambotauka kumashuri. Mukaita sei? Mukaita sei? Sevanhu vakazongoregera zvechivanhu takamba tambosiyana nazvo zvakambotaurika kumashuri. Zvaitaurika sinzi chani? Zvataurika kumashuri. Shinzi pane mudzimu unoda kusvika pana baba. 1. Mukatotibatsira asi kuti takanga tichiri vana vadiki hatina kunge tazita tichiri vana vadiki. Okay. So kuya kwawaita waya uchiti kudi vantu vamva. Waya uchiti kudia. Vatisiyai kushereketa vana vangu. Okay. Ine kana mchinge mbaya pano ndoda kuti muye pano lemwe uda kubatsiriwa. Kana mawaya uyaine mwe uda kubatsiriwa. Kwete kuya mchini muhura kumatare kumchinitukana nzira mundenji kunzvai. Kwete kunditukana muhodhum handizvi nenji kunzvai. Wanza? Mazinzo ere. Ndinoziziya wangu muri kunzvenga chitendero muchitayo wamuri kunzvenga chivanhu muchitayo hakuna izvozvo. Nhasi zvimakazvinza nhasi zvauya. Zvikutukana imimi kuti muye pano inhau dzasanganisira Hurombwa mukati menzvimbo yamugere. Ndizvo? Vakuvire murapashi. Hanzi michaza kuunganidzai pano inhau yehurombwa imomusha pamugere naye. Kuburikidza nemusha iwoyo nhasi wasvika mzimu ndi baba wako iwopo Akioni. Akioni wandina kukubata here mudaro. Hausupfiti here. Hausimuroyi here. Good good. Iwepo nhasi uno Akioni kufamba kwese kwamaita uko waizvitenda here nhasi uno ndiri kupatsa patidzo yematani achabhata imene. Hanzi Akioni nguva yese makafamba kwamafamba yoichita nharo kuti ubatsirwe. Asi nokufarira kuti izvozvizvi wazotenda zvinhu zvako zvasvika pekupedzisira. Aiwa ichokwadi asekuru nekuti kukura kwese ndasanambosangana. Unoona ini wazukuru wanga ndinoona zviri kachana zvamusingapeze imimi. Unoziya? Unoona zviri kure zvamusingaone mimi mazvenyu. Munondinzwa? Mazvinzwa? Mandere anoti mutondoro womunyama ndewa mazhose esitetera ngawo. Munondinzwa? Mandere anoti mbudzi nemande echikaranga ndo yatinopa detembo nayo. Munondinzwa? Imwepo ndichita nkhani yenyu ndikakuti ibwere nembudzi nema. Iri kupona? Hanzi mimi ndikakuti uya nembudzi nema titapa nhau yenyu mbudzi nema yacho iri kupi? Mati chani? Mati? Yakafira munzira tichiuya kubva kumusha. Zakanga ziri zingani? Mbudzi dzangu dziri ngani? Dzakanga dziri 3. Okay. Yakafa ndekuri panini kumatare ndeyachiyani? Yakafa ndeyekundirisa here ndeyematare ndechi? Ndeyematare. Okay. Ko zimwe zisina kufa? Ko zimwe zisina kufa zanzi dzei? Ndindakandata sekuru ndindakandapa sekuru muriwo. Ndiana kanga ndipasa yopa Akioni? Yo Akioni ndo wanga wandipa? Nemtima wako ufara kuti tateguru walikonza njiti yanga gwini? Nemoyo wako kufara kwako kuti sekuru wangu ndibatsira ikanda wape muriwo? Ichokwadi ichocho ndakazviita nemoyo wangu. Zakasvika mbudzi zangu? Mbudzi dzakasvika naye? Tinotenda yenye yedare ndo yakafa? Yedare ndo yakafa. Ichokwadi ichocho. Makaipasa poison kumeneko? Makaipa poison ere? Kwete takatoona yafa tasvika zvakanaka. poison. Ya, nhasi ndoda kukuparadzira hondo dzese zako zawakabata iwewe. Ng'anga yako yakakupasa mankwara yawakatenga naDesh. Hanzi nhasi ndikuparadza hondo ndozakupedzisira zvako zvawakabata. Zveng'anga yako iwewe yawakanotenga mushonga $10. Kuchiwa iwewe wachikuchiwa kukusira makona ese ndoda kuyabvisa muzukuru. Sekuru wako yakuchiwa kuti wakusire magona acho ese ada kubviswa nhasi. Wanzwa? Wazvinzwa? Iwepo abamba kusiriya zako zakuchinda vantu muzukuru wanga uribe kugona nakubata ntchito zakuchinda vakazi usiku yo. Hanzi yopakusira usikulala nekulala vakadzi usiku tichandiswa nhasi zvikubva zvapera. Ndoda kuti ndikakubatsira iwewe washandi wagare panyumba papo apagare washandi iwewe. Ndoda kuti wakanda kubatsira vanhu vanopa pamba kuti vakuchengetere pamba vagarewo pamba. Vasaonesa vari kuona zviri kuya zvimufananidzo zenyoka izvi. Zvimufananidzo nouya vari pamusha ipere.
Nekuti mhepo yakadeketerwa kare ihombe irimo munzvimbo irimo mumusha imomo kubva kumwana wako nemumusha menyu nemunharaunda yamugere. Noti mune hondo dzirimo mumusha menyu, hondo dziri mumusha munharaunda nemumhuri menyu imimi. Munondinzwa? Mazvinzwa? Rero so ndichichisa mankwara anga. Nhasi ndichipisa mishonga yangu ndiri mudaro. Ndakuuza ndikati wazukuru wanga mbogara munyumba yegirazi umbalisa ndakuona inini. Ndakuuza kuti mbogara muimba yegirazi ndire zvandakuona. Manza. Mazvinzwa? Imimi girazi ndakakupa sai mukaona asini nhasi ndakandichiona kuti kune chimwe chiri kuitika here chandisikuda kuti akisiriya mangwana muke achikuona akioniwe uchienda naye kune janai. Hanzi nini ndikakupa yegirazi kudhara asi ndachitarisisa nhasi ndichiongorora nhau yenyu kuitira kuti mangwana tapedza basa pasazoita machallenji ekuti mangwana mwana anamba achiona zvanga achiona kumashure. Munondinzwa? Mazvinzwa? Kana vemunzvimbo imomo naiye vakada kumubatisa nkhani izvozvo naiye mwana asunungurike. Naye vanomubatisa mabasa emunzvimbo imomo wamusunungure mwana ye. Munondinzwa? Mazvinzwa? Ndichitarisa hari yangu so pangoya zita gudu goodson goodwell good yani pangobuda zita ndikanasa pahari pangu kanzi gudu. Mwana aitaura nezake achitaudza baba waka. Mwana ari mbotaura nezvake achiudza baba waka. Gudu ndiri kumuona ari kufamba ane matare kuburikidza nedare naiye. Padare riri gudu akubudikira zita rake nokuburikidza vana baba. Kuburikidza nemhepo iri kutenderera Beatrice kwenyiko. Kuburikidza mhepo yekutenderera munzvimbo yeBeatrice iyoyo. Club iyoyo ndida kuipedza yese. Club iyoyo inofanira kuti iparadzwe yese. Chokani ndichanu. Surukai kumashure. Chaere ngungu. Chaminyuka ndi mambo. Chaminyuka ndi mambo simudzana gonyambira. Bye.
wakata mzimu. Udaziwa tu wanawako kwa wakata kwa nyabezo kwa profita kwa radio pompiti. Mwaza tu anenyo mugere na pa anofamba nokubata imi. Laziwa. Vanotaura. Namanga. Ndunye baila wanacho kwadi. Ndichibenesha. Pachai ngumu. Mbira. Kanza kwa kamuza pa grasi kuti ande tinokwira ndege. Wana valinzi ande inokwira ndege baya. Ndo mshonga wa ndege we $10. Ndo mshonga wa ndege leta Waona? $10. Waona? Iwepo chaunochinda nacho ichi. Iyo chaunoshandisa kadzimai icho, chona? Uri kuona? Ndamba yako isiti. Ichi. Wana tumbobobo. Ndononzi mbobobo. So Baba kusiria. Wakusiria. Urikuda mbobobo wako? Ayo ndanita sekuru ngasikasikusu. Andati urikuda mbobobo wako. Ayo ute sekuru andinambona utsva. Akioni. Akioni. Ndokupasa ndege uende nayo. Kwenda nayo. Ha?
Ete kuti yakuzobatirwa nemaseko. Abambo wacho. Ndikupasere gotoza, chinonzi gotoza ichi. Mumuzere gotoza. Gotoza ndikupeka gotoza unogara naye kuni. Nditombona kuzviona. Ha? Handidi kuzviona. Ndingo chingonangwa nevana uchizviramba izvozvi. Ndichochi? Eh. Ya, iwe sumuka. Sumuka. Tuda kuti utaure mashoko yako ekugumisira. Ndichite ndivalise njiti, ndakusunungura. Zizhinji totaura mudare. Taura. Ndinokumbira kuna Mwari wangu kuti ndisararame chinongedzero. Ndinototenda kuya kwamuri aSEKURU nekuti isusu izva tisingazvioni nemasenu, asi mimi maratidza kuti ndimune muchizviona matisunungura saSEKURU. Ndotenda kwamuri. Urugutsikana? Ndikugutsikana. Pana pari kubirizana? Aiwa, hapana patirikubirizana. Sarambe chinongedzerwa. Iwe, aiwa nada iwe. Sukuma. Bambo wacho. Ndatenge ndiri munhu anga achirwadzirwa pamhuri yangu vachindinanga kuti ndiri muroi, ndotadza kuziva kuti kuroi wacho ndinoona nguvai. Asi izvozvi zvandazviona handigoni kuzviramba nokuti ndoda kuti mhuri yangu isununguke. Kana ndakazvibotsvaga ndii ndakazvitsvaga ndega. Zvakanaka muzukuru wangu. Wewe dada rako mhuri yanga iziziva asi zisingagadzirisiwe tichabvuwa zizhinji kudare naika. Sumuka iwe. Ndozviziva zvasanga asingazvigadzirisi. Mwanzo? Sumuka iwe. Aiwa, tototenda SEKURU BUNZAMUKOMBE nebasa ramatibatira iri kumachechi kwatari tichienda kwakuri kupedza nguva. Hatina kuziva kuti panapa ndipo pabus stop yekupedzisira. Tinotenda nebasa ramatibatira SEKURU. Sabu. Mambo. Ndiri kuda wese mfiti wese klabu yangu yandakataura mudare rangu yese musvike ikoko nhasi mangwana mutumire shoko mugare pasi ikoko ndoda kuya ikoko nemid radio. Ndite njito. Ndotenda SEKURU. Aiwa, ndinozvinzwa SEKURU. Kwete kuchengeta ufiti mudzimba muchisokomeza vana vang'ono nada. Kwete kuchengeta uye muchifambisa muchichungudza ana adiki. Aiwa, ndotenda SEKURU. Village aripo apa ndizvo. Aripo. Hamusi mumuriwa. Aiwa, vasi Mhuri vanga vauya wakomana muntaraunda ufambira kuya kuzoona nawo idzi. Ndewa singaito. Yale muri kuona? Hanzi muone mafambira zvikuita. Musvike mugare pasi ikoko muze komiti kuti aiwa chipatara chiriko. Water Forest kunogara BUNZAMUKOMBE svika ikoko tibatsiriwe mushaucheni. Club yeSatani sipere. Mwaudza seBUNZAMUKOMBE riko Water Forest. Watichi? Vanhu vakakumirira imi ndimutononoka. Kana pana ari kuramba imi ndimutononoka ngatara zuva nandonga. Garai pasi muuzane ikoko namambo wenyu nemasabhuku enyu vauye pano munyore tsamba yenyu ndiuye ikoko ndigeze musha mushauche clean. Hanzi ndisumuke kuno munogara pasi notungamiri wenyu monyora tsamba inouya kuno. Hanza. Tsamba yoyo kana yasvika kuno SEKURU wochisumuka kuya ikoko. Maninzwa zukuru wangu. Muri kufara nechiti? Zvakanaka zukuru wangu. So imimi garai pasi vazukuru wangu vaite zvavanoita matara erongedzewa zviende zvinorasirwa zvinhu izvi. Vamwe vese hande kudare guru. Vamwe tese handei mimi vane zvinhu izvi. Pindai mudare mupedzisiro zvibvei. Imwepo karani pamene pai. Ola mimi ndimbogarai. Iwepo. Tora hari atari wiko. Hari dare ngaipinde mudare. Ya mankwara ini kututuba. Zirombo izi izichite namaye. Sekuti ndaida kukumbira idzi neachatsika. Wati mzuru? Unapasiwa ndezako iwo. Awachadzida hivi? Unapasiwa. Hanzi aiwa hadzina dambudziko dzinogadziriswa motopfeka zvi. Tiu? Ava dzinoitwa dzinoiswa mushonga motodziwacha motodzipfeka hadzina dambudziko dzinoupa.
Wazulu. Zvefebia yako Alfred asandapeza. Zvemhuri yako Alfred asati zvapera. Yaregura sarira pa iwepo. Yaregura sarira pa uri wewe. Ngorapa mwana. Ndekurapa mwana. Tinotenda siko. Andisida kunzwa kunzi aona akiona, asida kunzwa kunzi aona bambo wake kana yani. Basi sina anjada kunzwa futhi kuti anzaona akione kana kuti chi kana kuti aona baba wake. Ndine mankwara yake ndikufuna ndikuthandize nawo. Bale mshonga yake ndawutanga kumupa ubva pali zvino. Ayo tinotenda. Madla. Masenza. Ndakudzoka shure. Ndadzoka mashure. Unopeza nekwe ufojo wakupute. Unoona nekwe ipute. Asiye kungoputa nje. Aisiye kungoputa nekwe iyoyo. Unondinzwa Alfred? Wazvinzwa siko. Chakakutambisa Noah. Wongu ngataure kuti anza ndeze kuchenda mkazi wemunhu. Iwe chakakutambisa Noah, iwe wakafunga turukawo ukatora mudzimai wemunhu. Kwete. Tinozvinzwa siko. Akabanga ndunama. Aiwa, kunyepera nduka. inini ndotonzwa zvamunotaura masekuru zvaunenge wanyataurirwawo izvozvo. Iwepo bute kubva ipapo wakutanga kuputa bute. Kubva ipapo vanhu vakatanga kuputa bute. Ongwa sekuru. Vauya nhasi unovaziva. Vauya nhasi unovaziva here. Ndisi kuziva. Avalibe kupfuwa zihobho vachakuudza vana vako. Vana zvatsinangura zvakawanda vana vako vachakutaurira. Kwanza Tinotenda sekuru. unorowa neshamu nevadzimu. Unorowa neshamu nemudzimu yako. Ona shamu yakanga yapinda mumba. Una shamu yanga yapinda mumusha mako. Vana kunyongosana. Vana kupesana. Unoziva chakaipa kuti chiuye chinouya pane chaona kuti panenge paine buya. Chakaipa chinouya nekuda kuti panenge pane mukana. Tirikuzvinzwa sekuru. Ndinza mukuru wangu. Tirikuzvinzwa sekuru. Tenda Mwari nevadzimu. Tenda Mwari nevadzimu. Tirikuzvinzwa sekuru. Ungakaremedza Mhuri futi iwewe. Ungakaremedza Mhuri futi iwewe. Wongu mupepo wenzvimbo akakumwana kuburikidza nokuda kuti musha wako wakasviba ndizozika. Mhepo dzinouya kuvana asi kuburikidza nokuti mumusha unenge makasviba zvinowana mukana. Inini handigoni kuramba sekuru zvamuri kutaura asi kubva 2010 iyoyi paiyoyi takatosvika ipindo nezuro. Saka handigoni kuramba zvinhu zvamaona zvirimo. Ibhegi remuroora rarine chinhu ichi. Wapedzera kumbinda rini? 2010. Iwewe ndoda kuti ugadzirise chiboi chako usasinyise vana. Ndizvozvo. Zimu yako iri kusunga upenyu hwevana, uri kupinza matambudziko, kupa mukana mutorwa kupinda achita chada. Tirikuzvinzwa sekuru. Uri kundinzwa? Ukuzvinzwa zvitaura. Tirikuzvinzwa. Zvipe nguva ugare pasi, utsvage nyabezi asina mutima wamfiti akugadzirire chikaranga chako. Zvinotora nguva yenyu mugadzire chinonzi chivanhu chiri pamuri, mutsvage munhu anogona kubatsirai asina shanje. Inini handigoni kutsvaga mumwe ndotouya kuna iwe sekuru. Ugadzirise chiboi chako chiri pauriwepo chemudzimu wachoka rero. Ugadzire nawo yemudzimu uri pauri wabuda nhasi. Unondinzwa? Vana vakazvinzwa vari vang'ono. Vana vambozvinzwa kumashure. Wanzwa? So iwewe gadzirisa kana usingazvide zvine nzira yacho kugadzirisiwa nazvo. Kana iwe uchizvida unozvigadzirisa nenzira yakanaka, kana usingazvide zvine nzira yacho futi yazvinogadzirwa nayo kuti zvisabate pauri. Iro redarera uchazvifambira wega muzukuru wangu, handina kuti ndikuitire nini asi ndati ndikupe nzira yekufamba nayo. Handina kuti nini ndinofanira kukuitira, nangokuudza zvoda kugadziriswa. Idaro unofanira kuzofambira uri wega. Vasekuru tirikuzvinzwa, dai zvichigona hazvo ndarega kuita mudzimu iwoyo nokuda kuti mhuri yangu yese yakunamata. Kuti ndizotora vari kuchechi nehwani iyeye asinganamati hazvibude vamwe vese vari muchechi. Aiwa kuri manzendo wako. Kuri manzendo wako mimi isarudzo yenyu. Aiwa tirikuzvinzwa. Munogona kuzvigadzira. Izvezvi chikuduka. Ndikuda kuti munotsvaga mbudzi. Izvozvi zvindati mutsvage mbudzi nema yeblack iuye pano. Iuye. Ndoda kugadzira dare, ndoda kugadzira pano uri kukubatanizai. Ndoda kugadzira dare, ndoda kugadzira pano uri kukubatanizai. Mbudzi iyoyo handina mushonga ndikuisa, ndichaidetembera kupera. Ibaiwe muje zamuchaja ipapo. Mbudzi iyoyo muchatoidya mimi hapana mankwara ndikuisa. Hapana mushonga ndichaisa. Ndichaidetembera kupera. Ndichangodetembera chete. Manzva? Mazvinzva. Mubatani musha. Mubatani musha wenyu. Kudzinga mhepo dzevamfiti dzinozikanganisa muimba yenyu. Kudzinga mhepo dzevaroi dzinokanganisa mumusha yenyu. Manzva zvikuranga? Mazvinzva. Vazimu vanorwa wega kufumbamira mhuri dzavo, asi havafumbamirire mhuri dzinenge dzine mubhanyangu wakafanana nedare randiri kukonza.
Vadzimi vanorwa vega but kana musha makadai mudzimai akwanisi kukurwirai. Unondinzva? Wazvinzwa? Zvakanaka uzikuranga ini yangu manja ndakesa. Ndinotenda. Sekurapiwa ari kurwara ari kuziva matenda yake. Mweya munomudaro sanyari sekuru ndine matenda aya ndine matenda. Ini ndageza maoko. Yandinoona ini ndotokuza kuti matenda aya ndiyachibhoya anoda kurapiwa so usingaone iwewe manja. Hanzi ndageza maoko nawe. Sekuru ipapo musati mageza maoko ndine chichemo. Ani mukuona bhegi rangu iri raburitswa chunhiri nderangu. Handina musha unoparara. Inini zvinhu zvangu zvinotikaswa zvinhu zvakadai so. Takabva kuSouth Africa murume wangu anozviziya. Takaudzwa kunzi chienda chiregedza kunopfeka hembe dzawakasiya pamushapa. Nhasi muri kuburitswa zvinhu izvi. Inini handichadzide sekuru. Handisi kudzida sekuru hembe dzinga dzinopiswa. Handisi kudzida. Ina hangu sekuru hembe wakuda chita muroyo mfito pamuromo iwewe. Kwanza? Sekuru zvinorwadza izvi. Uchazifuna. Yo uchazifuna. Unopisa, unopisa weka, unopasa mangwara unopisa weka. Ndakambonzwa kuti pane pfuma inenge isina kundina zvakanaka iri kwatiri kuno. Saka handisikuziva kuti pashoko iroro tinogona kuita saka kumashure. Okay, ndirati murapeza akioni umenewo. Pfuma ichaita musha. Kabanga wazimu achampasa yeye mangwana kwete kuzomuti ndiye mfiti. Musha unenge wachena mdzimi nongo kupasa. Handi ndizo kana iwewe kupasiwa pfuma mizimi inenge yakudini yakupasa chakutambudza mumusha famba muri pamwe kwete kufamba weka umbe chimwe chete semajuru. Tine imwe dambudziko futi rakaitika kuti tine mukomana wakamabvunza tine mwana anonzi Simon. Saka pakabvunzwa nezuro takati sara takazotabuda takange setapenyerwa mazviri. Tine mwana anonzi Simon watina naye saka hatikuziva kuti pakamira sei yose kuita baba vainzi Simon zvakuenda futi ndizvo limeneyo ndodarira ndikuda kuti mbuzi iuye papi ndodaro kuti shoko rangu rokupedzisira tine mukoma mumwe asipo mukuru ari kumazururandi hapo panapa mukuru patiri tese munyaya yomwana anga achitaura aimubatanidza munyaya kuti arimo munyaya muzikuranga mbuzi yamuri kuya nayo iyoyo ndeye chikaranga chandoda kugadzira chinonzi chikaranga ambuya sunda yemucheka tije. Kwanza chinonzi karanga chikudirwa mbudziyo ndochikubata zvese imi mhuri yenyu mhuri menyu mimba asipo dzita rake nedombo rake tichaika musero asipo nealipo mese tichachapota natichaja nekunze kumaoko so tichitaura asipo achitaura nezita rani asipo achitaura nezvake asipo wache manja wazvinzwa zvakanaka uzikuranga tikomberezi vari kudzoka pane pataja pamafuna imwepi kude kubwera bwerani chipiri nachitatu andikwanze nchita kuchishana sekuru nenda program chishano anowanika hadi mazvinzo saka vanenge vari pano sava chita vanoenda kuya zvavo chagu so vanoda kuuya handirika nyangwe dare ranzi rapera vanenge varipo ivavo vanenge vata chichemo kuti ndeta chichemo ndasangana ndambudziko munokwanisa kuuya muchionana nasekuru handiti pano pangu pokuti dambudziko wangu osangana dambudziko rako mumba mako unokwanisa kuuya pasina kana kukorodza munhu sekuru ndawirwa ndambudziko rakadai ndabirwa kana kuti musanorwadza aenda kutogara ndiri muno ndomandatora muneruponeso uya kunga okay waenda kusondo bhaibheri inoti chani yoko wamboenda pacho bhaibheri raiti kudiko noregerera nekutadzirani hapana handisi kuziya anditadzirani nekuti hapana andikumbira regerero iwewe kuya pano zvese zvatiri kuita pano zvikuitika zvese uri kuziona tikupasa kusokomezana navamwe chi iwo zvese zvikuitika zvikuzviona zvirikufamba zvakanaka imi muchikupai kuti murambe mune hasha chii handina andikumbira regerero eno ndikuona zvinhu zviri mubhegi mangu vana vasikuenda kuchikoro ndakangogara nevana kungotambudzika so kusumudza mandata zvikuru vangu vasitaura mumwe nemumwe iwepo wanga wakaisa nzeve zitani mumwe nemumwe paatsanangura vateerera mashoko ataura here handina iyo yakafira murodi chakaibaya vazukuru vangu ndidzo hondo zipi urikundizva chero vakazoicheka kana kudini vakatarisa gazi racho haisimbuzi zanzi yafa nekudzvanyiwa kana kuti chiani chiboi ichi hanzi kana pakaichekwa ikatooneka kuti mbudzi mashure yaita so imi muya nembuzi iyoyo maya nembuzi iyo pano ndito chiboi chenyu haitoze kusokomeza mumwe avamhepo zinowana nonaye chinotondinetsa seguruka mukomana wendofunga tine 9 months arwara ndine mari yangu yeraundi yandakakandirwa 700 US
ndakamushedza kubva kuSouth Africa asina mari ndikasikomubhadharira paround apa 100 US mari yacho nese yakapera ndichirapisa mukomana uyu ndichida kuti ararame saka zvimwe zvinofungirwa nevanhu handizvo ndaitoda kuti ararame semararamiro akaita zvitoti adzimai vangu mumusha mupamba vanotorwadziwa nemari iyoyo kuti sei ndakarapisa munin'ina wangu pamari yeraundi instead yekuti takaishandisa musha takaishandisa mumba medu asi daida kuti munin'ina wangu ararame saka zvotondirwadza nezvinotaurwa izvozvo ndinawauza kudhara ndati zimweni so vari kufara so nezvamaita izvi mega muzaona zvakupasai zimenyi kufara nezvamaita zvimuchaona zvachakupai zvatawana sekuru zvezviri kuti kana mapiwa musazonongedzana futi kuti uyu azowana sei aromba mazvinzwa zvakanaka zukuru wangu chirega ndichito maona pane vanhu vobva panzapa vanoda kubasirwa vobvo sekuru noda kubvunzawoka bvunza zukuru wangu ya tichiwo sevanhu vevillage vochida kuti sikogutsikane kono nemese yedu saizvozvi pakazama kutarwa list nezuro ndakaona pakapindwa hama yangu azamuona kuti kugara kwacho kune kuchinesa handizoziva zukuru wangu inza zukuru wangu usaite nyota yenyimbo anza usaite nyota yenyimbo wanzwa mazvinzwa muchagadzira musasa ikoko muziva kuti ndiwabvunza mukombo ndichanyisa utfitiko mugadzira musasa ndoda kudzokera musoro sekuru uri kunzwa nyota yenyimbo nemwana zvakanaka chienda muzukuru wangu chichemo chako ndachinzwa ukaene pamena asekura ntaura tobvunza tapedzerwa iri toenda iri imimi endai mwana wandiri kuda pano ndiye wandoda kupa makosado yake mwana ndakuda mshonga yake nada imimi na bambo manza vana vesokomana ndikuda mai nemwana vari vaviri ndikuda kumupa makosado atatendonga tichamanikidza kuti musi weFriday mbudzi inhema tichakwanisa kumhanya nayo asekuru noteya problema vamati muchandipo treatment yondigezo iri pamuchauya nembuzi pamukauya nembudzi mese mufana kupa mishonga mibatapa kuti pandichauya kuzidati kwenyu hanzi mimi pandichauya kuti nharaunda yenyu nzvimbo kwenyu uye udari nafebi yako uzouya nemhuri yako kana panonokerwa munouya nemhuri yako kuno wanzwa noteya problema munouya muzukuru tatenda asekuru etemwa zandinetsa sekuru okay netemezisa zvinhu tochitora zvelizvi pa nada muzaurwa zakuita omera ndichakudza ya ya kara imwe bage ndine makosa arifika mugazini panovakosa afana kupiwa mwana kana yapera mishonga yangu inorwadza akateta ameno kumeneko mishonga yangu inotirwadzei atoti mushingisani ngwana akateta igoboda chaya nyoka achite makwara yanga yali hard mishonga yetu power ndizvo zvisekuru utenda This is Yabuda TV, hakudi masivi Sly Media TV, and spota ndiri mustreet ndazoona ndapa news ndakawandwa nema views Sly Media TV mandichinjira ang my dreams Sly ya Sly Media Sly ya Sly Media Sly ya Sly Media Sly ya Sly Media kuchinja vision ya mageto youth kuchinja life ya mageto youth kutipa nzira semageto youth kutipa gwara ramangwana rakanaka Sly ya Sly Media